Filimoni naStete Molini hawana kuuya kudare kwenyu. Nyaya yaunzwa natafadzwa, nyaya ndeyekutora mukadzi wangu. Ndoda kulipa nemombe 9 yene mbo dzako tukali mare dare. Filimoni nani na Molini? Filimoni na Molini Chitete. Rwani sene mimwe chitono. Molini ndiye mukadzi wako. Oh. Okay. Wapi goji? Oh. Mzima wangu anunzani. Taura Sema. Isabe omulambo. Mudambo. Taura kuti mukadzi wako sei wakaroora ere kuti mukadzi wako. Okay. Wakandorana tezvaro. Wakarora nini? Wabvisa chi? Warumbisa mombe? Wanati zvara wauya nawo? Hawana kuya, warambire? Asi munofambiridzana? Nati zvara? Okay, taura tinzwe nyaya yako. Wakarora kanga wakabvisa mombe mbiri. Kutotaurisa. Ndasiya murambi ndikopambana takatondorira nati zvaro nditabona mundoshawa. Ndaramdoshawa mine 2 weeks ndasumuka pamba. Ndizonzwa kuti ndinangati ine handikoba kuba. Kuri kupi ndanzi tiri kubasa kwarari. Ndichida kunzwa kuti atitira kubasa kwarari ko iyo vazvanza sekwende kubasa asina kutaurira. Nanza nyange ndenda kunze ina samundibvumidze ndokumendibvumidze. Kati no vanangoti no progress munato wako kubasa ine ndokuchekupa. Ndikandisabvunza muzvara sei zvakawanda. Ko zvipfuyo nazvipfuyo zvikupa vanorubi narikokumba iko. Ndikasiya kuti wafare zvipfuyo. Kati alright. Saka ndakamubvunza kuti kubasa kwarari kupi. Nanzi kuti indezvo. Ndakamba ndizomubvunza kuti zvanzi akambura mundi pamutare. Saka ndinga kuti asingahamboke baba ndazokuti zvinhu zvakuita izvi ndakambiri straight here kuti ine dzimwe nzira dzokufamba nadzo. Nanzi andikubasa. Kana kuti chiti papo nhamba dzemungu wauta sei dzifungo kwakushandira dzemunakushandira. Kanzi munhu ane foni 1. Saka pese kana ine ndichimufonera ndichitaura naye. Ndichitokukundiwo foni ndichimufonera aiti zvemunge mulungu wake anokuda kusesena yakacharana. Saka ndichibvunza nazokuti aiwe chimumirira. Vanouya woita sei wokuda nhamba idzodzo kuita ndakatadza kubata iwe ndobatani mulungu wako. Kanzi alright. Zuva ndiri kupedzera ndakazomufonera abva nditi foni yakanyuka mvura yakakandwa mvura yakanyuka yakadonha mvura yakanyuka mvura saka yakafa. Mulungu wake. Kati alright. Sinei. Saka ndada kuuya kumusha ndiita sei zvadzimunifonera. Ini pakuzoti wakazoita kubasa ndakanatsa kuti amandirambitika paasiri fair basi. Vanangobva straight kubva kuchigutu kuya kumba pakasvika pafana. Vana vanongosiya varipo ipapo vakazotsanangura umusiya vari pamba ipapo varara. Kubva kudanhuma neusiku kuvaenda. Vana vobva vanzi munosichenda pane zidhoro vanguya pane zidhoro. Kana makusimuka wakamuka uko vaenda kuti pane zidhoro vanguya apa umwe wacho nasi ayenga aitogara pakatozvimba uko. Kubva vamusiya akadaro. Ndachienda kuzvachinza vakasiwana imwe wakatibonani. Vana sekunda mbuya vatovati vana. Ndokuti vakabudisa chikafu mukati vakasiya vaisiya vachimubisa pazvikanisi kuti vavipa. Vakasunga padenga vanatezvara vanguya kuno vana. Vatotanga kundibvunza kuti imi mudzimai muita namuita sei. Ndati ndapota ndakatosiya mudzimai yake pamba. Saka toriwo kunoda kuti vana vanoda tamunoda kuenda kundokunechi nembuya yanga. Vanozva ndosezvaziwa. Asi mudzimai wavo zvanzi asi munhu mufonera mudzimai ndati mudzimai wangu mufonera asina atozwa kufonera kuti ndiye ari kubasa. Ndatikura vanditi kubasa kwatina mukwenda achisiya wana here. Tati handizvakazvi kutondinetsa unoti ndisambuenda kana naye kudzibasa.
zvadaro wachisapa kuzofamba kwenguva nekuzonzwa kuti asi matoka zvipfuyo zvavo zvakatengeswa apa zvipfuyo zvakatengeswa da kubvunza kuti akomari muzvipfuyo zvakasiyana apa zvakadaro zvipfuyo zvakazotengeswa zvakadai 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 zvatanga kutera zvipfuyo zvakadai iye mazotengeserwa zvipfuyo sei zvinhu vachamhakazvona zvavanotengeswa mukadzi wemurume vachitouraya matoka aya vachitoiya murume vachitourayisa matoka aya achinana kupi Harare mukadzi achitumidzira kuHarare mukadzi achitodzora kuti kupi kubasa saka waitouraiswa matoka aya achitumidzira nyamurume wachina kuti Harare vachibve vari vairi nemurume zvadaro isusu vakati no ziso zvatabata information tezvanobva kuti aiwa zvinedzi ngatichiteerechi munhu titsvage kuti mwana wangu kuti ndisizive kuti ari pazivo tezvakati kuti aiwa iwe shamwari ndouzaonechi nokuti mwana wangu aneo achiri mukoma saka tichatibatsanaita sei kutsvaga vana munhu zvicho takatsvagawo takaziva tadzima tatavatora kuHarare kuhopi tayanayo vayapamba basa rari kumwana kuti ini chamananokwasa kuti nditezevana kana mbokwa kuti chimbosara uri panapa iwo watinoo kuti iyachaititi hai ndikuzara vanhu ndikuzara panapa zvakakwana mapatiteti zvishona ndakuda kuita kasi kuti takagara dai pane kuda sabhuku sabhuku akati iwo ini ndasiwa ndikuenda pachitete ndo vandokwenda right zvadaro chitete atombotava naye vanamutaura zvakaita wenini kaakatabvunzana neonedare kuti ubude iwe mutedzi wakatiwa nemunhu takataura zvadaita wenini Wakataura chii? takati michamari mimi kuda mombe 9 mombe 9 payapayapa abva angonzvenga vasara ndavasiya vadaro aibva angonzvenga kubva ipapo hapana anza hapana chii saka kubva atini handikwanisika sei kubhadharisa munhu chiendeswani asho kuti andoenda kwasho kwadaidzi wakairi hapana akaita sei akauya kudaro right ishobva ndichayochenda kwamama Ndishani yoka mambokadzi muzvare mwenda wandichayo yochenda nenyaya yako nakutinira samboenda vana kwamama zokuya vana kaita ninawo yangu kana misoso zuva haso kubatika kuise bhozi uyo mudimtiteto akazonzi nashe ngatichimuise uno ndiye akagara chi ndiye akamira mumba make munhu yakapinda mumba make mukadzi wako yakandosvika kugara pamake zvoti ari kuziva kuti mudzimai akatorwa mudzimai munhu akatorwa nemwana wavo saka vanhu vakadai saka unoda muvekani kaimene ndoda naini unoona unganiwezake unoona unganekwadza vana inowana waiti iyo wadare kamambo tiuzvinzwa nyaya iyi mombe iyi kanga yatora mukadzi wemunhu kazhinji imombe mbiri dziri pambiri apa zvisinei uko ku9 kwaari kutaura tingatogumire ku5 yechitanhatu ndo yedare munoti chii vakachangamira ndikuona kuti pamombe 9 kunyange atoya asina kuya kudai asi mombe 9 dzakawandisa changamira kuti kana kaita ke mombe 4 nembudzi 3 dzekushora dai right wamwe munoti chii kuti apa takatarisa ipapo changamira
kana kuri kutonzi panenge pakuto mbuya wakabereka mai wemurume akatora mukadzi wake ndo ari pasamoni iye wacho kubva kwaanonzi wakatongwa apa haana kuzowanika akabva atiza aenda nemukadzi wacho mukadzi wake akabva amusiyawo mheno saka mbuya pamusha pambuya apa ndipo pasara pawari mbuya ipapo iye musha wake uyo hapana kana chinhu aritori dongo saka mbuyawa waiti nini kudare ndinouya asi usazivawo kuti wazokundikana nei mbuya zando wakaura nemukadzi wake ngazi mbuya wane musha wawo iye ane musha wake right. Achizenge aonekwa chitete anofanira kuti abvise mombe 1 yekurara nemukadzi wako nekuti iwe wanga wabvisa mombe 2 saka hazvigoneki kuti titi upuwe mombe 9 otherwise ndiwo wakutorodza wakutoita semwana wako wakurodza because iwe wanga wabvisa mombe 2 and mutongo haukwanisi kuti uende pamombe dzinopfuura dzawanga wabvisira kumukadzi wako saka unopuwa mombe 1 achinge awanikwa then anozobvisa mbudzi 3 dzekusaya kudare nemakosti ako awakashandisa imari mudzimai wangu wacho naye akazodzoka pamba adzoka pamba adhamwa futi naiyo wacho naiye vadzoka kumba pavo adzoka kumba pavo ndo pakazodzoka aibva ati mwana ita sei ndakutadzira ndakudzoka kumba ati no inini haisezvekuzoiso handikwanisi kuti ite sei kutambi kuti zvishowa ita sei kudzoka pavo handitika asi zvadaro iye bvaudza vabereki wake kuti zveshuwa ndakange ndafurwa nemamwe wake ndanaye ndakubuda kwakaita anoona aibva adzoka kumba adzoka pamba zviva kuti nine mudzimai wangu ndinga izvozoti tukutukutukuisa tiri pamwe chete asi zviva kuti pfuma iyi ndikuramba ndichatozoibvisa saka chiteto zvayo ndopatiratika saka iwe uda kutoroora mukadzi wako nepfuma yakweka ndozvatuti uda kutoroora here nepfuma yemukadzi yekuhura kwake chichanya kutirwadza ndechekuti zvipfuyo zvangu zvachona izvozvo ndozvamaidya ni mukadzi wako wese wari wairi waitodya wese saka mukadzi wako kana akati iwe akakutadzira uchitogamuchira kudii kukutadzira kwawakaita ende aane chidzidzo handiti asi kuripisa uyu hatikwanisi kuti titi aripe kudarika mombe dzawakabvisa kunana ate zvavo nekuti mangwani ndiwo unenge wakutoti mukadzi iye anenge akukutuka achiti ndini ndakakuroora ndakazviroora nemari dzangu dzekuhura unozoti chii mangwani saka iwe enda undosenza mombe dzako iyo yekutadzira mamoregererana mogara then mombe 1 iyo ndoyobvisa yekukutadzira kwaakadii kwaakaita mombe 1 kwete mombe 9 maprofita yachangamira waita zvechechi profita abva atora mukadzi anobvisa mombe 1 but kwauchimutsvaga kuti ari kupi kuti abvise mombe 1 yekuti yekuweka nembudzi 3 makosti ako imari
Manika pandobva inoita $10 kuya kubva kumba kutsunga kuya kumba. Makosi ako edare Ila ndakabvisa 60 plus. plus 10 plus nhasi wabvisa 20 kuita 90. muchechi ainge muri mapostori mari makosi saka pamukira plus 28 mari 30 pa 3 times ndapamajuya kuno 30 chikafu vagara uchidzira plus deposit plus 60 munomubata kupi muprofita andoda kuti mutsvage kune muprofita ikokoko aendeserwe samoni andotorerwe ikoko kwaari kugara muprofita andi okay ngatisimukire tuteni but hatikwanisi kuti tisunge wabereki wacho nekuti nhau dzecheupombwe dzinotoda mweya asi dai anga ari mwana muduku anga ari mwana muduku uye mukadzi wako anofanira kuti achenjedze kungoti achidi achingodyira pese pese handidi zvezvadzoka kwauri chichengetana akuziya kuti hazvirwi ukandotora umwe munhu anoya futi sungurudza unoko wochitochengeta munhu